vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketsoiti vatapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So murume wangu akametesa maid, then maid uya ndikabva ndazomuuraya. But even though ndakazodzokerana nemurume wangu, ndakamboita gore rose ndichinetsana nechipoko chamaid, but mukoma ndakashinga kuramba ndichingoenda ndichifamba mudzin'anga ndichiendawo kumaprofita, especially ava vainguo tsvuku. Vanobatsira chaizvo kana wakatarisana nemaproblems iwawo, nekuti unenge uchisangana nezvipoko nei. So hama dzangu idzo dzainge dzisingatozvizivi, especially my mom, because amai ndo vakazomira neni pandakazovaudza kuti murume wangu ainge ava nerelationship namaid wedu. But my mom did not tell her the full side of the story. And at that time inini ndichizonetsana nemurume wangu ndainge ndiinewo munhu wandainge ndofambidzana naye, and lucky enough kusvika pari zvino I still play the victim and I still act as if I am 100% innocent, even though ndini ndainge ndakatanga kumuchita murume wangu. So I have this other high school boyfriend of mine, munhu wekuti akazongoita mari mpinga chaiyo. So takabva tazotanga kutaura, takatanga edu tiri kuFacebook, aingoti ndikangoposta mapictures angu ndobva ndatoona macomments, munobva totanga kutokomenta pai. Was the first one to like and to comment. Ndakangoti kubva hameno, but ndakazoona kuti yei tactic yacho yemunhu yainge yatova tactic yemunhu ari kuda munhu. Neniwo ndainge ndava kuti kana paya kana akapostawo then ndaibva ndakomenta. Tsamara achizonditi ainge achida mafone numbers angu, ndikabva ndati iripo, ndobva tatanga kutaura paWhatsApp. So at that time ainge ari kuchando uko, but achindiudza kuti he was going to come back to Zim. Akabva azondibvunza kuti ndainge ndichida kuti iye ange achizondifikira chi. I then told him some of the stuff that I wanted, even phone yandainge ndoshandisa panguva yacho iyoyo inge iri phone yandainge ndakatotengerwa nacho chikomba ichi. So akazoti auya kuZim, akabva ati ainge achida kundipa those little gifts that he had bought for me. Takazoenda tikabva tinosangana, but munhu akatongogara andijuma because I thought kuti maybe we were going to a restaurant, but munhu ndokubva atoti neni, tikabva tatoenda kuya kwazvakarewo. Then ndikatoona kutoti apa shiri yaitofanira kuti inge ichitongofa, zvainge zvakafanana. Mukomana acho ndokubva ndarara naye paya. Then kubva ipapo I think kuti nekuda kwemari idzo dzaainge ondipa ndo dzakazokonzeresa kuti kana mumba ndainge ndava kumisbehavior, ndaiti kana ndakatarisa murume ndaimuona kunge chipopai, chinhu chisina kana basa. Murume aiti akataura neni ndaisatombomupindura dzimwe nguva kana kutomuignore ndichitoita zvangu. Kudzamara mukoma ndava kutomuudza kuti I could not sleep on the same bed with him because ndainge ndava kunzwa achitondipowa zvekudaro. So zvandaiita ndezvekuti ndaibva ndaenda zvangu ndobva ndanorara muliving room pakauchi kana kunorara bedroom. So zvinhu izvi zvakaitika for a very long time, and iye ndikuda kwekuti munhu wekuti zvinhu zvake kana achizviita haadi kuinvolva hama dzake, especially hama dzake. Angatosarudza kuinvolva hama dzangu. Saka panguva yacho iyoyo akabva ashaya kuti onanga ani, because ini tete handina, ndingori nematsekuru, but they are not easily accessible. So iye aiwanza kuti tikasangana nemaproblems, the first person that he would go to it will be my mom. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichimunyima lula akabva aona kuti zvainge zvisingaite kuti ange achienda kunoripota kuna mama vangu, it was a totally no-go area. Zvino he was stuck mukoma. Apa iniwo nekuda kwekuti ndainge ndowana bonde kunze, ndainge ndisisina kana
basa naro bonde mumba. Ndaizongotiwo pano nepapo ndozotoita zvokutovhunduka kuti heya kundine murume. Then ndaizotiwo usiku wandinenge ndichida kungomupawo ndaibva ndaenda ndobva ndanorara mubedroom munobva atanga kundinyengerera. So nekufamba kwenguva ndakazoonawo kuti naiyewo akazoadjusta. Saka kuzonoadjusta kwaakaita ndainge ndisina kana kutombofungidzira kuti ainge ava kutotanga kutorara namaid. Saka maid ndainge ndichizviziva kuti ainge ari munhu ainge asingafarire zvisina basa, ainge asitomborina kana boyfriend. But all of a sudden ndakabva ndaona kuti munhu uyu even the way ainge ava kungogara ari smart achipoda ndakamboda kususpecta, but ndikabva ndangozosiyana nazvo izvo. Vanhu ava vainge vatova bhizi zvavo vachitorarana paya. Saka maid akabva azoita pamuviri kuti ndinge ndichizosvika pakufind out kuti maid uyu ainge ava nepamuviri. There was this other day munhu akangobuda, ndikabva ndati munhu uyu ari kubika, then obva angobuda all of a sudden. Ndakabva ndati nhasi ndomubata munhu uyu anondinyepera kuti haana boyfriend, maybe atobuda panze kuti ange achienda kunofonera boyfriend. Zvino mukomana wacho ndakabva ndazomutevera, ndikabva ndatoona munhu ari bhizi achirutsa. Ndikabva ndamubvunza kuti kasi ainge aine nyongo here? Akabva ati kwete, ainge asina nyongo, but I knew kuti yange itori nhumbu. Then ndakazoti ndaenda zvangu mutown ndobva ndazotenga mapreg test, ndikabva ndazouya nayo ndikabva ndamumanikidza kuti ange achitesta paya. Akati atesta ikatobuda itori positive. Ndikati inhumbu iyi inhumbu yani. Mukomana wacho akambondivanzira achinyepa paya kudzamara ndazovabata one day. Saka ndakatobata murume wangu ainge akatohaga maid. Ndikabva ndatoona kutoti vanhu ava vainge vachitodanana, ende ndikabva ndatoziva kutoti nhumbu yainge yakatakurwa namaid ainge akatomitisiwa nemurume wangu. Takabva tatanga kunetsana nemurume akabva ati handichakudi zvikati because zvagara taraona kuti ndinogara almost a month ndisingazivi chinonzi munhukadzi. Iniwo ndakabva ndazonobvunza uyo chikomba, iniwo ndakabva ndazonobvunzawo chikomba changu kuti ndoita sei, ndoramba here ndakagara pamurume. Ndikabva ndapiwa false hope, akabva anditi iwewe dzokera kuvabereki vako, then ndobva ndakuroora munhu uyu tofanira kuti tinge tichizomuwachisa. I then believed in those lies. Ndini uyu ndikabva ndarongedza zvimabhegi zvangu, ndikabva ndati sarai muchinakirwa nerudo rwenyu, ndobva ndadzokera kumba kuvabereki vangu. My mom did not like that idea. Vakabva vati dai wambotaurirana nemurume wako, because amai vainge vasinganyatsokuziva kuti chakazokonzeresa kuti maid ange achizosvika pakunditorera murume chainge chimbori chii. Saka everyone was just looking at vachiti rainge riri bishu, even though ndini ndainge ndakakonzeresa kuti ange achizodanana nemurume wangu. Zvadaro mukomana wacho ndakabva ndachizotanga manje kufamba naamai vangu. Takafamba munzvimbo dzakasiyana siyana tichinosiya mazita ake, ende dzimwe nguva ndaitoenda kana mumapako ndonosiya zita rake nembiya nei. But vanhu ava kuti ndinge ndichivaseparata zvainge zvichinetsa. Kudzamara ndazoenda pane imwe n'anga iyoyo mukoma yakabva yangondibudira pachena, ikabva yati munhu uyu kuti ange achizonzi arambana nemurume wangu zvaikwanisa kuzoti netsei, because naiyewo vadzimu vake ndo vainge vakatoitawo kuti ange achizosvika pakudanana nemurume wangu. So mukomana wacho ndikabva ndati pano ndoita sei. Then ndikabva ndanzi the only thing that could happen ndezvekuti kana taikwanisa kumuitira mhiko dzekuti ange achizosangana nechiga cherufu. That was the only way. Ndikabva ndabvuma paya, ndikabva ndati imimi ndimi munoziva, chiitai zvamunogona. Ndakabva ndazoudzwa mari yainge ichidiwa, ndikabva ndati kana ine mari aiwa hapana problem, but mazuva acho zvinhu zvainge zvakandiomera. Ndikabva ndavati ndaikwanisa kuvapa hafu, kana vandipa hafu, kana vandiurayira munhu uyu, then ndobva ndazovapedzisira mari yavo. Vakabva vati painge pasitomborina problem. So mukoma ndozvandakazoita ipapo, ndakabva ndavapa mari iyaya, then tikabva tazokonzeresa kuti ange achizosangana nechiga cherufu. Mukomana wacho maid uyu akabva azoshayika. Paakashayika nhumbu yake yainge iri kuma 6-7 months, so I think then ndokubva atoshayika paya. So nemurume wangu takazotanga kugara tose. I can say kuti this was almost a year
after ndabva mukuuraya mate uyu. So ndakati ndauraya mate ndopandakabva ndazotanga kuona chipoko chake. Saka iye ainge achienda kumasowe ndaitomuona akatopfeka gemenzi rake achitoya kwandiri, obva atanga kuchema achinditi komakandiurayireiko. Then ndaimbozama kuti ndige ndichimutuka sezvandainge ndakaudzwa nevamwe madzibaba. Ndaitomuka paya murume akatorara, iye aitoshamisikawo because ndaimuka ndobva ndatanga kunamata ndichituka but asingatombonzwisi kuti munhu wandainge ndichituka ainge ari ani. Aizoti kana akandibvunza paya ndaibva ndazomunyepera kuti painge paine umwe munhu weukama uyo wandainge ndichipota ndichirota, saka ndiye wandainge ndichirwidzana naye. Ndikamunyepera kuti mukufamba ndainge ndakaudzwa kuti ndiye ainge akakonzeresa kuti nemurume tinge tichizosvika pakurambana. So mukomana shi ndakaita nguva refu ndichingomurota uyu mate achitoya kwandiri. Then mukomana shi ndakabva ndazobatsirwa zvekare neimwe n'anga. Saka n'anga iyi yakabva yazondipa huku dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichicherera mumakona emba. Huku idzi mukoma ndakati ndadzicherera kudaro, then musikana uyu iye zvaanotoita ndezvekuti anototi paya kana akauya achida kuzondiataka then anobva azotadza kupinda. Uye zvekare ndino umwe mushonga uyo wandakanzi kana ndisiri pamba mushonga uyu ndinofanira kuti ndike ndichizofamba ndakausungirira muchiuno mangu. Saka kunyange zvikanzi ndaendepi ndinotofamba ndiinawo mushonga uyu ndobva ndakausungirira muchiuno mangu. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa hanzi ndakauraya mate wangu. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma like I feel as if kutonamata kwandiri kuita ndokuri kutokonzeresa kuti ndinge ndichitoramba ndichitongowedzera situation yacho. So inini mukoma zvichitaurwa zvinonzi vatete vangu vakandigadzira, uye vatete vangu pavakandigadzira vakabva vazonditi handaifanira kuti ndinge ndichiita mwana. Izvi ndakazviudzwa nevamwe vamufundisi pandainge ndichiri mwana mudiki. Vakatongoti iwe ndanzi ndikufanira kuti ndinge ndichikunamatira, then ndokubva vandinamatira mukoma. So vakati vandinamatira kudaro ndopandakatotangawo kutoendawo kumaperiods because ndaingonzwawo vamwe vangu vachitoti vava kuenda kumaperiods but inini I had never been on my periods. Mushure mekunge vamufundisi vaya vandinamatira ndopandakatanga kuonawo maperiods angu. Ndikati maybe zvinhu zvainge zvatova bo. Ndakabva ndazoroorwa paya. Mushure mekunge ndaroorwa mukomanashi ndakagara mumarriage, but ndakagara mumarriage for a very long time, no mwana no what. Ndikabva ndati what is going on. Ndokubva ndazotanga kufamba navamwene vangu because vaindida zvisingaiti vamwene vangu ava. Then ndokubva ndazonzi ndainge ndisingakwanisi kuzobata mwana muupenyu hwangu unless ndazoenda ndikanotaura navatete vangu ava so that vange vachizondisunungura. Saka vamwene vakabva vati muroora uyu arifanira kuti anga achimbodzokera kwavo because pakataurwa zvakawanda like kuti murume wangu iye aikwanisa kuzotosvika pakutourawa ende achitorohwa nezveshiri zvavo vatete because vainzi vane zvinhu zvakawanda stereki zvavanoshandisa pakuroya. Saka ivo vamwene vangu vakabva vati muroora as much as we love you but unofanira kuti unge uchimbodzokera kwenyu so that zvinhu izvi zvinge zvichizonogadziriswa, then kana wava right then tobva tazoya tichikutora. Saka baba vangu vakabva vatosumiwa paya nevanyai, then baba vakabva vati painge pasina problem. Then vanyai vakati vaenda baba vagoti vatanga kupopota
vakandipopotera mukomanashi vachinditi ndiri hure, but yet vainge vakatoudzwa mune zvakananga kuti dambudziko rainge riri pai. Vakabva vavadhifenda vatete ava, ndobva ndazogara pamba paya, marriage ikatoparara. Murume wangu akabva angotizirwa ndokubva atongogara nemusikana. Saka murume wangu akabva atotizirwa akabva atongogara nemusikana uya ainge amutizira for only 2 months. Zvikatonzi musikana uya ainge atova nepamoviri. Saka vanhu vakabva vatozviziva kuti zveshuwa ini ndini ndainge ndiine problem. So mukomanashi mukufamba umu zvinongonzi vatete vangu, ndambozama kunamata muzimu. Hakuna church like yandinoti I have never been to this church. I have been everywhere mukoma so wekumapentecostal. I know vanhu vazhinji like kana dambudziko risiri rako unokwanisa kungoti that is an as to why usiri kukwanisa kuzobatsirikana, it is because uri kungozanganisa. But mukoma like ndakatanga ndichienda kupentecostal, only Pentecostal, nothing else. But nekufamba kwenguva ndakazozamawo kuenda kumasowe, but still kumasowe kwacho ndinongopiwa tsanangudzo idzodzo. Chinotinetsa ndechekuti why is it like ndikaenda kumaprofita akasiyana munhu anotondiudza kana zita ravatete vangu ndinongopiwa tsanangudzo chete. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira kana kuri kunzi kunewo vanozvigona vanokwanisa kundipa tsanangudzo uye zvekare nekuzondipawo munamato wacho wekundiso, because so far hapana. Maybe ivo vatete vangu vane masimba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngativabatsirewo mucomment section vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ndaneti nekungopiwa tsanangudzo kumasowe, but kuti ndinge ndichizoitwa munamato wekuti ndinge ndichizokunda hondo dzacho dzandinenge ndakatarisana nadzo, hanzi papo ndo pari kuti netsei. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira asi kudai. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mhiko dzangu dzainge dziri dzekuti ndaifanira kuti ndinge ndichirara nezMK, vana vaya vatinoti maDowns syndrome. So ndakati ndabva mukuromba ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita nguva ndichirarana neDowns syndrome. So mukoma musikana uyo wandakazosarudza, even though ainge atoti kurei zvake, but kunyange ndaiti ndichinorara naye mwoyo wangu waibva warwadza, because dzimwe nguva aisatombonzwisa kuti chii chainge chichiitika pakati pangu naye. Saka ndo mhiko dzangu idzodzo dzekuti ndakarara nemuDowns syndrome kuti ndikwanise kuzadzikisa mhiko dzangu. From there on ndakabva ndazotanga kuita mari, nanhasi uno ndo mari iyo yandiinayo, but hakusi kunzi ndo pandakagumisidzira kuita mhiko. Ndinewo dzimwe mhiko idzo dzandinofanira kuti ndinge ndichizoita pagore nepagore, zvekare nedzimwe mhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichizoita after 5 years. Saka after 5 years ndipo apo pandinobva ndazourayisa wehukama. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuti after 5 kana kuti after 6 years. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakarara neumwe mwana ainge aine condition yeDowns syndrome, ndo dzainge dziri mhiko dzangu idzodzo. Strange things indeed, they do happen in this world. Yo.